kusangana kwatikuita kapane chenyu chirongwa chamunofarira apo tinoti zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa, tichizonzwawo zvekare kubva kudzikereke uyezve tichizopindawo munyaya dzinenge dziri mumapepanhau edu reHmetro pamwe chete nekwaedza, tichizobata nyaya dzekumajere. Ndinokunzirai hurukuro dzandinoita nevasungwa vanenge vari kumajere vachitiunza kuti dzimbori nyaya dzeiko dzinenge dzakavasvitsa kumajere. 11 o'clock tinopedzesa nechikamu chatinoti isusu couples quality time. Linjani bakwetu kuzindawana-ke zonke lapho elingalikona nantu hlelo lenu eliluthandayo lapho esithi thina okuzilayo kwethusayo lokufuna-ke ukwenjula sizokuzwa-ke namhlanje. Ngemva kwalokho sizokuzwa-ke kuvelela-ke ezinkonzweni ezitshiyeneyo bese sizwa-ke okuzaphuma kumaphephandaba ethu. Sikhuluma-ke ngephephandaba ele-Hmetro kanye-ke lephephandaba-ke elekhwayedza. Ngemva kwalokho siyaya emajele lapho sizwa-ke ingxoxo engiyenza-ke lezibotshwa eziyabe zisemajele. 11 o'clock yabe selapha-ke uMiss wabantu lapha azasilethela-ke uhlelo couples quality time. Ndomamirana enkakhetha kachirongwa chedu manerana sinoyibona-ke ummo wohlelo lethu kuntambama-ke yanamhlanje tinokutambirai mose nemfaro mkhulu vanema-messages ari kupinda pa-WhatsApp platform yedu vanema-text messages tinokutambirai nemfaro mkuru. Makaterera muri kudzimba, makaterera muri kumabasa, makaterera muri dzimotikari, muri mabhazi, muri muzvitima, muri mundege, tinokutambirai mose nemufaro mkulu. Salamukela-ke lalike lisezindlini, lisemisebenzini, lisemabhasini, lisezimoteni, lisezitimeleni, likundiza mchina lonke-ke siyalamukela-ke ngokujabula-ke okukhulu. Nantu uhlelo lwenu eliluthandayo. So sithoka manje singakhohlwa-ke abaku-Facebook page yethu Tilder live Zim kanye-ke le the big one ele-Star FM. Siyalamukela-ke ngokujabula-ke okukhulu. Tinokutambirai nemufaro mukuru. Chirega itichi pindaka munyaya yedu yanasinoyu apo tinoti isusu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa. Tune in every Tuesday night from 9 p.m. till midnight for Tilder live on Star FM. Kutumira kana kutumirwa begi London simne jobegi Ndotemba access forex Access forex bringing you closer to home. Ichokadi Access Forex takutaura nyaya yekutumidzirana mari, bringing you closer to home. Ndo zvatinoita isusu sechi se Access Forex novanhu inotunzira chino chikamu chatinoti zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa. Amonika se Access Forex tine more than 1 million customers living in and working in South Africa. Saka tukuti mwedzi uno uyu tukubatana navo as we are celebrating Heritage Month, a celebration of diversity in culture, embracing and the beauty in our differences. Saka tukuti chii kana uri ku South Africa ukatumirawo picture yako wakapfeka your traditional attire nditika this Heritage Month and then you share it on our Facebook anditika you also get if you get ma likes akawanda ukakwanisa kwana vanhu vakawanda vachalike picture yako nemachenera unenge wakaita and then you win ma vouchers 500 rand. Saka tukuti remember you can send money with Access Forex at a very low rate. Download the app and start transacting. You can also do this by simply dialing *134 *3042 hash anditika pabate ipapo kanoda kutumira mari *134 *3042 hash anditika kana kuti. For more information, if you are in South Africa, you can call or WhatsApp on 067 835 2591 067 835 2591. Unity is diversity, many cultures, one community. Ndo zvatinoita se Access Forex.
Access Forex, from London to Lupane, Luton to Shishavane, from Joburg to Jerera, Macheke to Buhera. There's no limit to where your money can go with Access Forex. Send and receive US dollars across the country, both ways between South Africa and Zimbabwe, and from the United Kingdom. To send money, simply dial WhatsApp 0776 302 424 or download the app on Google and Play Store. Access Forex, bringing you closer to home. Right, muchirongwa chedu chanasunuyu taiwana messages akawanda tete pane nyaya yanetsa nyaya yemukomana anonzi Munyaradzi akapondwa uyezve kwakunokandwa mutumbi wake mugomba asi pari kunzi pane zviri kunetsa panyaya iyi. Saka nhasi unoyu izvi zviri chiitiko chakaitika kuZhombe asi mwana anonzi akakurira kuGokwe. Saka nhasi muchirongwa ndina sekuru Dennis Mvurumo. Sekuru makadi enyu? Tinosinga makadi tiripo. Apa ndisekuru baba vamai vakabereka mukomana uyu handiti? Ndizvo chaizvo. Alright, tinokutambirai sekuru pari chirongwa chedu handitika. Alright, tina gogo zvekare yanzi ndonzi gogo Edi. Gogo Edi makadi yenyu? Tinofara makadi imi. Tiripo gogo vanova ivo amai vari kuchengeta mwana kusvika pazoitika tsaona iyi. Ndizvo? Alright, aiwa tinotenda mai. Tinawo zvekare baba Clapperton Mawana vanova vari kushandawo nemhuri iyi paitika tsaona vanova mutyairi akahaiwawo kuti vauye kuzobatsira pakutakura mutumbi handiti? Ndizvo chaizvo. Okay, makadi yenyu baba? Tinofara makadi iwo sister Tilder. Aiwa tinofara. Right, sekuru totanga nemi. Tinotenda. Chii chakaitika kumukomana uyu? Ndinanotangira pakudaidzwa kwandakaita ndiri kunzvimbo yeGokwe. Ndadaidzwa makadaidzwa nani? Ndakadaidzwa nemhuri yekwaMatutuka. Ndo vakanga vari kutambura nekutsvaka mwana wavo nemazuva vasingamuoni. Okay, ndokwa kuna gogo. Ndokwa kuna gogo. Alright, kana tichidzoka kuna gogo. Gogo ndimi maigara nemukomana? Ndini ndandichigara naye. Chii chakaitika kana mungarondedzera kusvika paanonzi akashayika asi kuonekwa? Mukomana uyu akabuda iri Friday achienda kubasa kumakomba. Saka anga aita angari mukorokosa zvokunokorokosa. Saka Saturday Friday ndichumairi Saturday haana kudzoka. Sunday Monday chipiri nokuti kwange kwakabuda mari kwanga vachichera mari. Handina chipiri ndo chandakatanga kuona kuti mwana uyu aita mazuva ndisingamuoni. Munyaradzi aimbopedza 2-3 days asina ambodzoka pamba. Saka ndibva ndatanga kubvunza kune vamwe vakati asi saka muguma Saturday ndibva zuva iroro ndakabvunza kwayo kuma3 zuva ronodoka uko. Chitatu ndopandakamuka kuseni ndichitsvaka kubvunzurura mune vamwe vose. Vakati takamuguma Saturday ndobva ndatotanga kufona kuGokwe kuti mwana handisi kumuona. Kuna sekuru? Kuna sekuru ndopandawo titevedza ndichitsvaka chitatu ichocho ndobva ndanoudza sabhuku. Taudza sabhuku vachibva varidza bhera manheru echitatu chifuma chiri china vanhu vakatanga kunotsvaka vaungana vose vebhuku iroro rekwaMatutuka vakanotsvaka vatsvaka vakashayiwa. Chichifuma iri Friday tichingotsvaka saka hatina kuzombomira kutsvaka taingoti zuva roga tinobuda kunotsvaka. Kwakapera 2 weeks 3 days tichitsvaga. Saka takahomuwana musi wa27 tatanga musi wa13 nokuti kubva 12
13 14 itange taingoti kudari kune vamwe kumakomba eko vamwe vake vaanoshanda navo vaisifamba navo ndova ndaitobvunza vaitwa takamuguma Saturday vakamuguma kupi kumuona kumagirosa ikoko vakaguma kumuona kumagirosa vavabva kubasa vaiti vakashanda voenda kumagirosa ndokwaitsvakiwa kutengesa zvimari nekutenga vana dorodoro avo vachinwa Friday ndo yatakazonzwa unzi kwai arohwa kumagirosa makaunzwa arohwa nani nemukomana wokwamuchechetera anoi Shelton. Alright. Makazomutsvagere mukamubvunza? Handinambomutsvaga kumubvunza. Ndichingokondinya kutsvaka mwana wangu kuti ndiwe kuti chokwadi here kana ndichimuwana ari mupenyu. Ndopandakauwana pa 2 weeks 3 days dziya takamuwana musi wa 27. Taikufamba tichingota kutsvaka takatoita kuona neheti. Heti yake yanga yakakandwa pa nechekunze uko. Asi vakamwana pai mugodhi iwe wange une mvura yakatozara mugodhi kwaicherwa heti yange yakaisiwa pasina mvura asi tochi ndo yange iri mumvura chaimo tochi yake yainda nayo kunoshandisa ikoko kumakomba tobva takangosvikirana pagomba apa makasvikirana nevamwe nekuti takawanda tichitsvaka kai vanhu vakangolaina naso vachitsvaka topa tasvikirana paya osaka pamakazoona heti netochi mukazoti munhu ari mukati mugomba ndo patakati heti ndeyake haimbotsvakai kuti tione kuti mune chinhu here mugodhi tema chitanda chakati rebei mange makazara nemvura ndokutanga kudi kutsvaka ndokunohaka asi mweya wange watosumuka uko wakuti mune chinhu chirimo sezvo pane mazuva pave nemazuva saka pamakazosvika kumugodhi sekuru mamasvika imimi vange vasati vasvika vova vasati ipapo patakaona heti patakavafonera kuGokwe kuti uyai kuno mwana uya atange tichiti hatisi kumuona taona heti tiona kuti ndiye here kana kuti haaziriye ubva vana bhudhi vadavirawo vakati titsvakai motikari muye muhotitora ubva tatsvaga motikari ikaendaapetro ndokunovatora vakati momira kukupa mvura kusvangirana tasvika ndipo vakahosvika zuva richidoka uko vakatanga kukupa mvura vanhu 2 hours ichikupiwa kusvikira tadii nekutaura kwavari kuita maerano nekutidaidza ndiko chaiko takadaidzwa iri Sande nenyaya yekutambura kwandanga ichiita ndanga ndine musana mazuva acho ese vambofona ndikakundikana kumuruka kuenda ndichibva ndazova pachikonzero ndosaka vakazotumira mota tasvika kuiri Sande kumanheru zveshuwawo vakanga vaseta injini yekupomba mvura injini yakamutswa ikakona kumurudza kutora mvura kwenguva inenge 10 minutes saka ndombva tangozomisawo injini iyayo tasvikako tanga tadarika nekumapurisa kuti tinoonesana tiri tese nehurumende saka vamapurisa vakambva vati aiwa kune mapurisa echinembaudu ikoko endai munoonesana naiwawo because muofisi mune mupurisa 1 saka vari ikoko munoonesana kuti mukupe mvura yacho kupi kuZhombe tichibva tatenderawo zveshuwa tichisvika paya takatanga kuda kuti tipombe mvura injini ikaramba nobva tangozoitawo chivanhu chekupopota kuti kana uriwo Munyaradzi uri mukati megomba taikukumbira kuti ubude tigokutakura tiende newo kumusha kana usiriwe kana usiri munhu hausiri munhu but taingokumbirawo kana kuti kana uriwe tikutakure tiende newo kumusha takuwana mukati memvura injini yanga yambomiswa iya taikazomitswa ndombva yatanga kupomba mvura yakatopomba mvura kwe2 hours mvura kuti ipere saka ndipakazopinda vanhu mukati vakuda kuti vaone kuti ave pachena here zveshuwa anga ave pachena nekufananidza kuti ndiye here vachibva vatoona kuti ndiye zveshuwa nepatakazoita maaction ekumusunga makumbo nepakati pedumba apa
taona kuti tikasunga maoko anogona kudi anogona kungovhomoka ozanga atora nguva ari mvura zvishuwawo takadhonza netambo akamuruka kubva mudhaka manga makanyura makumbo neshangu dzake dzakabuda dzakangodera dzinangovhomokera mvura akabuda kunze tichibva tamuradzika pasi ndokutanga kufona kumapurisa kuti vazive kuti tamuwana ndiye. Saka mapurisa akati varaita zviwa tinowa mangwana. Vakazosvikawo mangwana acho iri mande kuma 11 o'clock dzekuseni. Apanga angori papo pamamuburitsa mukamisa. Akarara ari ipapo akazotora mahours ekusvika pana 11 o'clock zuva rechitu. Saka mapurisa achibva adi anyora zvavainyorawo because pane matsamba enosuspect vakanga varwa naye. Matsamba anga ari pai? Vanga vatopiwa mastatement kuofisi kwavo mapurisa. Saka vanga vauya nemastatement aya. Saka ndobva vangofananidzawo vachibvunza kuti mugodhi ndowani claim here. Pakaonekwa kuti mugodhi uyu wave nenguva usingashandi. Asi iri igomba rakangozoshandiswa zvaro pasingamboshandi kuti pabude mari. Right. Musi wacho mande kuma 11 ikokoko pavakauya vakabva vatora mutumbi vachibva vaisa mubox vachibva vatisanangudzira kuti ari kuenda kupostmortem kuBuruwayo. Takangotenderawo nekuti ranga riri basa ravo mapurisa vachibva vatakura mutumbi vachiti unoenda kuKwekwe then uzonotakurwa kuenda kuBuruwayo. That Monday taifunga kuti kuda anonoitwa postmortem chipiri chiya chakakona zvichinzi abhukwa nechina chiya chikakona akazoenda next week yacho chiri chipiri. Apa mutumbi uri kupi? Mutumbi wanga uri muKwekwe kumochari. Saka isusu takazonotora mutumbi uri musi wechitatu achinzi adzoka kuBuruwayo. Anzi aitwa postmortem. Aitwa postmortem. Saka tatora mutumbi tasvika kuya takaitwa first nevanochengeta mortuary vachiti mwana wagarisa. Saka munotofanira kuti kubva pano mutonanga kunoisa muguva. Zvesho takatevedzera saizvozvo tagadzira mapepa ake maburial order nei tichibva tapinda murodhi kuenda kuGokwe. Tisati tapedza nzvimbo yeZhombe iri Kwekwe district. Tiri panzira tadarika panonzi paZhombe standoff ndopatakamira ipapo tanzwa sound yanga ichitaura. Ichitaura pai? Ichitaura nharaunda yebox ranga riri mumota kuti munoenda neni kupi. Alright. Box rari mumota yakaita sei? Pickup? Ranga iri pickup. Open track. Kupick up kwa kune vanhu here vakagara. Vanenge vakagara mumaside mebox. Vana amai vaya vanogara mumaside mebox. Saka ndipo pakaita sound ipapo. Saka nokusaziva takafika kuti sound iri kubuda pabhox here kana kuti mukati mune chitunha chataisamo. Vana mai vari paside vakanzwawo sound. Vakanzwawo saizvozvo. Ndobva vatonoka moto ichibva yamira ndobva tadiscasa tiri ipapo. Hanzi sound yaiti chii? Munoenda neni kupi? Hamuzivi here kuti ndakapondiwa. Moda kunondiga here ini ndakapondiwa. Isu ndobva tangofika kuti masuspect aya akaendeswa mazita acho kumapurisa chirega tikone tiinde kwacho kune vakaponda. Ndobva tatodhiraivha mota kudzokera back kuSt George. Zvishora apa makangodzokera mukaenda mainyatsoziva kuti masuspects anogara pakati? tairayirwa nevari ikoko. Vari kupi? Vaigara kuSt George ikoko. Ndo vakakurayirai? Ndo vakarayira but havana kuzoenda. Isusu takatozoenda nemukomana wanga ane makore achimboshandirako aitoziva pamastand pacho. Alright, regai timboya kune mutyairi wemotikari. Vaya mawana makanzwei mimi? Ndii maidhiraivha mota? Wangu ndini ndaidhiraivha mota. Chii chakaitika? Sekutaura kwaita sekuru tasimuka munhu pachipatara cheKwekwe tatora bhodhi yedu
takapa directive kuvanhu vakanga vari kumba kuti mimichisa anochera iguva nokuti tava kuya kupi nokuti taida kungosvika tichiviga sezvo mutumbi wacho kwanga usingachaiti. imi mama haiwa here vama muri hama? Ndakanga ndahaiwa. Vakanga vahaya motikari tikasimuka tikaenda kunzvimbo yekuKwekwe. Saka tapiwa bhodhi yedu, taita maprocess ese emaburial order, takazopiwa bhodhi yedu. Tingangoti munguva dzekuma-around 12 ipava vanhu patakasimuka munzvimbo yekuKwekwe tichimanyira kunochengetedza mutumbi sezvo kwanga vari mustate isisiri iyo. Saka tiri mukufamba daitomhanyira nguva sezvo vanhu vachiti aiwa tatopedza kuchera tamirira imi, tikati aiwa zvekuti vanhu varambe vakangorinda hazvibudi zvakanaka, regai timanye tinokumidza tadhisimisa vanhu tachengetedza mutumbi. Saka ndadarika panzvimbo pa10 off inonzi zhombe east 10 off pataurwa nasekuru ndopandakanzwa vanhu vachirova mota sezvo mota yakanga iri double cab. Saka vakanga vari shure vachirova mota zinzi mirai tikapaka mota yedu padivi penzira ndokuti kochii zvikanzi yaimuwo zviri kutaurika pano zvokwadi paibuda saundi yaitaura kuti munoda kuenda neni kupi, hamuzivi kuti ndakapondwa here, munopfuura neni kwandakaurawa, muchienda neni kunondiviga, munondiziva. imi makatorinzwa voice rakaitobuda pabox, sisi Tilder raibuda pabox. hamuna kuvhura here box racho? Zvakandityisa, hapana akada kukwanisa kuvhura nekuti vanhu vose vakanga votya kuti kochii chava kuitika. Zvikanzi konai neni, muende neni kwandakaita sei, kwandakaurawa. Saka tiri wakatoti konai tenai neni bota tichangodarika road inoenda ikoko ndopatadiscasa nana sekuru nevanga varipo vakati kuti ngapikisa zviri kutaurwa nemhepo handei tinoita sei, tinoita sei kutaura kwazvaita. Kati saka imi manje muri kuziva here kwacho kwaakaurawa kuti akaurawa nani? Zvikanzi masuspect tinavo mazita. Ari kudaro ndiani? Akabvunza ndini ndichibvunza vana sekuru kuti aiwa zvetogona kukuona imi musingazipa tukunodi ava vakati aiwa masuspect aripo, chero mapurisa vakatonyora masuspect acho musatabudisa bhodhi mumvura. Saka takati takafamba tikatanga kusvika pamba pagogo vaigara navo vanova tinavo vagogo. Tikamira kurodhi tichimirira vamwe vakanga vari pamba anova muzukuru sekuru vemufi mwana wasekuru akanga amboita nguva achigara ikoko. Akati aiwazve kana vakaramba vekunoti vanotiratidza isusu handei, ndinoita sei, ndinopaziva pamba pacho nokuti ndave nenguva, ndakaita nguva ndichigara kuno and panguva yakatorwa bhodhi ichiinda kupostmortem iye akanga asara ari munharaunda iyoyo achingotenderera achiferefetawo achitsvaka information aitsvaka. Saka nepamba pacho akati ndakatombosvikapo ndaitoripo, saka handi ndinoita sei, ndinokuratidzai. Saka veko vakaramba kutiperekedza nokuti vaiti vaichengetedza kuti ukama hwavo ungazomirazizo kuti angazonzi ndivo vakuratidzai. Saka isusu takangozotorana navamburumu nemhuri yavo yakanga iriko, vanasikana vanakomana, toenda pamba pacho. Saka paka pane chinhambo kubva pamba pagogo tikadarika pamashops. Akati apo ndo pamashops paakaita sei, paakaroverwa. Akatoroverwa pamashops. Zvanzi ndo paakaroverwa ipapapo. Saka handei asi takuda kudii, tavakuda kusvika vakadirecta tikasvika pamba pakanga pane flat imwe chete. Vakati ndipo, asi hadina kupinda pagedhi, ndakamira kunze kwegedhi. Vakatakura bhokisi ravo vachipinda pachivanze, vakaona pasina vanhu, vakasiya pamukova. Vanhu vavaendepi? Ndingati sechiro chakanga chaitika ndechekuti vakanga vatosanofonera headman anogara kunzvimbo iyoyo vana sekuru vachimuzivisa kuti headman zvaitika panapa ndezvinoti vachitsanangura zvakamira so.
saka takuenda kunosiya munhu kuvanhu vari kutarisirwa vari kunzi ndevekwana edmin vakadaiwa chirega ndifonere sabhuku weko saka shoko rakanga ratosvika zvokuti chero sabhuku weko akatonzvengawo akati ndaenda kutsvaka mombe dzangu hatina kukwanisa kumuona tikati tidarike tichitorawo mapurisa echineighborhood pamashopu vakaramba vakati aiwa endai mega nekutya kuchengetedza ukama sekutaura kwazvaitwa zvinonzi mhuri inozikanwa nenoizi uyezve inozikanwa nekurova vanhu kana kuti kuuraya saka vanhu vaityira upenyu hwavo saka takanosiya box tikadzoka kumba kwagogo ava tinavo tikapaka moti yedu kugedhi ivo semhuri vakapinda mukati vakapinda kumba ii tikasara ndigere mumota ndakatozorora hangu tichiti sezvo vati varambonoita matare avo ekuti vaone kuti ndezvipi nezvipi zvingaitwa regai vaite timirai tichinzwaona sekuru mapinda pamusha wevanhu pamusha paya hapana kana munhu mapinda makabva masvika muchite tasvika pamusha takasiya box ndobva taita kuti mwana wedu asaomerwa nenyota takaisa chigubhu chemvura ndokuisawo bhachi rokuti uite mvuri. Chigubhu chemvura makachisa pai? Takangogadzika padivi pake. Bhachi iri ndinga taisa pamusoro kuitira mvura. But ifamily yakati kurei pa next day pacho ndopayanga vatizira varipo iri mhuri yekwamuchechetera. Tadzoka tiri mukati memusha wataizora. Makasiya pamusiwo here pachivanze here makasiya paibox? Pamukova pemba. Yo. Pamukova. Yakatokrosa pamukova yakakrosa, box rakakrosa pamukova. Alright. Tazove kumba manje tichida kumirira kuti tione kuti vanotevera here kana kuti vanodini. Ndopakaita hwiwi yekudaidza kuti manyai kuno manyai. Chibva tatotaura nadrive kuti tiri kudaidzwa iko ngatimanyai. Saka tiri kumanya kunenzi kumuteve tikanoona kune munhu anga atosvikirwa asingasvinuri achiratidza kuti munhu akatofa but achifema. Zvaaitaura ipapo munhu wacho ndiani? Munhu wemunharaunda? Munhu wemunharaunda. Mukomana ndofunga ari kuna 21 kana 20 years here. Mukomana aitaura nhoroondo waMunyaradzi kubva achiberekwa. Asaitaura nenyaya dzekuti inini pamandiisa ndipo chaipo nepandakapondiwa, but inini wekwadhuwe hamukwanisi kunditora kuenda neni kuti munondiviga. Mukanditora kundimanikidza kunondi akataura zvakawandisa maererano nechiitiko chakaitwa achindibatisa inini ruoko rwangu achiti batai pamusoro pezisa chiichi. Akatotora ruoko rwei? Akabata ainditibata pamusoro peziso ndobata ini ndoti muzukuru pakangoita zinyama rakati tiritiri zikanzi hamuone kuti ibanga irero. Nditi saka ndaregedza paya achitaura zvekuti anzi akapondiwa pamandiisa ndipo chaipopo kwamuchechetere. Saka panguva diki ataura nenyaya yadhiraivha aitaura kuna dhiraivha achiti dhiraivha usamanikidziwa kuti unditakure uende neni gogo. Kana wamanikidziwa inini ndazvitembera kuti utakure inini unofanira kupuwa vhudzi rangu. Inini handina mapatsa angu akakwana, saka ndinoenda kugoko kunobate ndonochengetwa here mapatsa angu asipo. Saka iwe ukapuwa vhudzi rangu nemapatsa angu, vhudzi rangu irero unoisa muruoko woisa muhomwe wodhiraivha mota ndokuti unosvika neni. Kana usina kupuwa vhudzi rangu ukamanikidza mota inobewa. Yo, ndizvo here nai drive? Ndizvo chaizo sister Tilder. Hanzopiwa vhudzi uise muhomwe mako? Ndokuti kutofamba neni. Alright. Right, tadero akaita nyaya akanga akutaura achiti ndinoda kuenda kumba kwandaiwana chikafu. Ari munhu aitodemba kuti makandiregerera ndikakwama pandaiita zvokupondewa hakuna kana akauya kuti azondiramurira. Saka ndoda kunozorora nditakurei ndiinde kunowana chikafu
pandaigara ndichipuwa chikafu namai kwamama ndokwaida kuenda apo mumuromo make maitutuma furo akatoekita zvokuti nditore bepa inini ndimuzevezere ndakabata bepa riya kuti ndinoda zvakati oramba, ndinoda zvakati oramba, ndinoda zvakati oramba, kusvikira azotenda panhamba yaakanga achida. Alright, pakuti ndinoda zvakati zvei zvokuripwa nazvo okuripa. Alright, saka pamama ati muri kudei maimuzevezera? Ndaimuzevezera iye achiramba. Maizevezera kuti ndaizevezera kuti ndoda nhamba yakati yezvifuro, ndoda nhamba yakati yezvifuro, achiramba achiti hai zvidiki izvo zvapana zviripo. Aitoti zvishoma. Kusvika ndasvika panhamba yaakazotenda. Nhamba yacho mokunotsvotsa kana kuti secret yedu yakanzi secret yangu, ndichingazivi kana maikumbirawo kuti ndikupei secret. Alright, tingazorowa muno. Alright, okay. Muchazotudza nenguva yakafanira. Ndizvozvo. Kwakudini? Ipapo apo ataura nadriver, isu taona kuti zviri nani tiende naye nechiitiko chaanga ataura. Anga ataura achiti imimi kana muna kubva pano nebepa iri munoenda mugodhi wanoenda kakandwa moteka mvura nechigubhu mobatanidza pano nebepa iri moenda pamagirosa panoungarira vanhu panouye ndipo pandakaroverwa ndikapondewa munosasa mvura iyi muchaona zvinoitika mobvare mvura iyi moenda pamusoro pebhokisi rangu munodira mvura iyi maisanganisa neweti yangu nemvura yamatora mumugwa. Weti yacho maitora upi yaka? Iye yacho anga akasvikirwa. Akasvikirwa uyu? Yaitobudisa weti yake yataishandisa. Anga achisikia. Akatoburisa weti yacho? Haana kuzopedzisa kuita basa racho iro nokuti aifanira kunoita tave pagomba rakanga akandwa. Saka hazvina kuzoitika, pane zvakazoitika pasure. Tamutakura kuenda naye mukati memusha wevava. Sisi wangu apa. Achitaura nokukumbira ava kuti ndibatisei ruoko rwavo. Achibva abata ruoko akati ndivo chaivo amai vangu ivava. Right, akutaura navo pane zvavakataurawo. Ipapo handikapapedzisi, pangatopedzisiwa nevamwe because zvinotaurikazvo. Akati chimai? Akangoti indai munotora hembe yangu yandakapiwa nanyasha neyandakatenga nemari yangu mundimonere musoro wangu. Kana mandimoneredza musoro wangu toenda kugomba upai unochera iyo mvura nini kugomba. Alright, munhu apoterwa uyu aiziva Munyaradzi? Vaitamba vese but kukura kwake haakuzivi nenhoroondo yaaibvunza yekuti mbeya vangu makavapa mombe yandakatendeka kuti muvape mombe yokuredza here, vakagamuchira nemazvo here, iye history yose haizivi asi akataura izvozvo. Zvehembe dzaitaurwa pagogo aidziziva here hembe idzodzo? Mukomana uyu anga asingadzizivi. Sure. Alright. Kubva achichi? Achibva mai vemukomana uyu vange varipo, saka ndofunga vakangoona kuti hazviiti. Mai vemukomana uyu uye anga ivanga akahakwa. Vachibva vamoneredza ivo ndo vakazoita vakatotanga kutoti buda kumwana wangu, buda una ukama naye, ndobva azongo zvatoenda. Saka muna kuzoenda kuya kunotora mvura yakataurwa nekunodira magurosa. Sure. Alright. Saka makazodini? Okay, ndofunga taguma uyu amai vemukomana vati buda yabva azobuda. Apa bhokisi richiri kumba kwekwe kwamuchechetera. Apa razuva rechingani? Tingati bhokisi riri ikoko rakaita 9 days riko kusvikira razotakurwa nemapurisa vakurudzorera 9 days. 9 days riri pamusiwo. Vanhu vacho havana kudzoka pamwe? Havana kudzoka. Kana vakadzoka izotanga takuudziwa hatina kuzoona. Imi mapa makabva madzokera kumusha kugogo? Taona vasina kutevera nechiitiko ichi mwana wanga achitaura. Takabva tatonga kuti vanhu havasi kuuya, tanga tatopedza 1 day and a half. Tibva tati drive ndetatodzokera kugogo.
tisina mutumbi takangosiya nobva tadzokera. Right. But box rakabva raita 9 days. Box raita 9 days. Ukama. Vakazomurudza box riya vachirwisa kuda kuriisa mubhara kuti vari shift. Havana kukwanisa kurishifta. Sei? Rikatodonha ipapo ndofunga nanhasi rakatovhurika rimwe saidi kudai. Ndo ripoti yatakagamuchira iyo. Vaitoda kuribvisa kuti varibvise pamukova vanorirasa kunze. Asi rakarema? Rakarema, havana kukwanisa kurimurudza. Alright. Saka rakazobva sei? Handizivi kuti mapurisa akazorimurudza seiyo kana kuti vakaita force here, handizivi. Kwanga kusina ukama hwake. Ndichingazii kana iwe kwamuchechetere kuti vakamurudza nawo here. But takangozonzwa kuti tikati ripoti havana kutipa. Takangozonzwa kwanzi wayamutora hama yenyu yakunetsa. Wayamutora hama yenyu yakunetsa. Yakunetsa kupi? Kumochari. Kwayakaendesa? Isu takatongoshandura kuti titi hatina kumurudza box tikaisa kumochari. Mukati takasiya pamusha. Takasiya pamusha. Imweni kana muchida kutaura nesu mune zvakanaka. Imweni torai box irero mudzorere patakarisiya. Hatingauyi kuzotora munhu kuti timuchengete iye achitanda mapatsa ake akakwana. Alright. Saka hanzi riri kunetsa nei? Kutaurwa kwazvakaitwa zvainzi box tiri kuona mutumbi usimo mubox uri pasimendi kana kuti mutumbi haumo mukati uri panze pemochari. Panze pemochari sei? Panongomuka madhoo akavhurika. Mutumbi uri panze? Iwo uri panze. Uri mubox here uri pasi? Uri pasi usiri mubox. Hey, izvi ndezvarini izvi? Chiitiko ichi chakaitika patanga tadaritsa dare remadzishe. Wakambouya mapurisa kumba vachitikumbira kuGokwe kuti tigotora mutumbi tichengete. Tikakonana tikati isusu nyaya yapinda mumadzishe kapaitwe chivanhu. Saka iye vakadzokera kumadzishe tikafonerwawo isusu takumanikidzwa namachief edhonjani kuZhombe nemachief nemadzisabu tikaramba kuenda kuti tinogara dare racho. Saka vaona kuti taramba isusu ndipo pavakazobatanidza madzishe mapurisa akufonera vanjerere kuti vasvike pabasa racho iyero. Vanjerere ndomubva vakumbirana navasamambwa vachibva vaunganidza mhuri yekwasamambwa nemhuri yekwamvurumu tichibva tasangana panzvimbo inonzi pamachengero ichibva paita dare racho. Ndingangosiyirawo dhiraivha watanga tinaye kuti apedzise ipapo tiri padare pamachengero. Chii chakaitika dhiraivha? Alright, Sister Tilder. Handizivi pane pamwe pasarira kuti tingapataurire ndingoti tiri pakanzi driver vhudzi isamuhomwe. Ndingangoti ndingade kuti ndiwedzere kuti paiti sekuru pamakandiburitsa mugodhi makambonditaridza kuti ndakakwana here. Sekuru vakati takatarisa zvanzi makaonei zvikanzi sekuru hapana chatakaona zvanzi amuna chamakaona ndakanga ndakakwana here. Zvikanzi takangotarisa kuti kaona sekuti wakakwana zvanzi alright kubvudzi rangu ranga riripo here. Sekuru ndopakazi bvudzi rako chi zvisho pasina bvudzi zvanzi saka muruti rakaendepi. Saka akati ndati muridzi wemaini yandakakandwa ripi ngaakupei bvudzi rangu. Ndiye ari kuziva pakaisa bvudzi rangu riri mugodhi make. Ngatore bvudzi rangu aite sei akupei. Saka izvo ndo zvanga zvatisare ipapa. Nezvimwe zvaingotaurawo kuti maurayiro vakandiita ndiapi. Sekuti ari kuti vakasvika ndichimwa doro vanhu ava vakagarapo vakabhoekana nemamwiro andaita doro vakandipomera kuti ndarasa doro ravo vakauya vakandirova ndikabuda ropa mumhino. Hama dzangu dzikazouya padzakasvika dzichiti ko iwewe kana wadhakwa simukaende kumba wakadhakwa iwe. Saka inini nekuti ndaida kuti ndivaudze zvakanga zvaitika nefesi yavakandiratidza kuti vakanga vatotsamwa ndakahla kuvaudza kuti ndine zvandaitwa. Vakabva ndibvunza kuti ko ropa riri muhota kubuda mhino ka ndikati ine kana ndadhakwa ndo zvandoita ndinobuda mututu kwaine nzira yekuti ndiite sei ndivanze zvakanga zvaitika. Saka vakanditi hachina unovata. Vakarega kundiperekedza ndikabva ndikaenda ndega vakanditevera
vakandiponda ndikashedzera asi handina kukwanisa kuita sei, havana kukwanisa kuzvinzwa nondaida rubatsiro rwavo kuti kunoku yaimundibatsire. Saka vadaro vakanditora vakanondichengeta panzvimbo yavakandichengeta, vaona kuti muri kunditsvaka zviri serious, vakazotochengetwa vaona kuti muri kunditsvaka zviri serious, ndipo vakanondikanda mumugodhi vachida kuti ndirovere imomo, asi nekuda kweshungu dzakanga ndinadzo ndakaita kuti mundiwane. Sure. Alright, muri kutaura nyaya yebvudzi nekuti mapatsi angu, asi munhu mataura kuti akaenda kunoitwa postmortem kuBulawayo, hazvina kubuda here papostmortem kuti pane mapatsi kana pane zviri missing? Right, patakapiwa board vakangotipa board nebepa pane report here nebepa apa pachingori nebepa vakatipa rakanonzi postmortem ndisina kana chi zvavakanyora report rakanyora pamwe language yacho madoctors aizozikana. Zvadaro isusu takanga tatarisa munhu wedu mubox tikaona kuti munhu wedu akanga akaita sei, airatidza kuti panapa pasi pehuro akanga akachekwa asi paine mastichi akasonwa, nekugotsi kune mastichi akaita sei akasonwa. Ndo zvatakafungidzira kuti ipostmortem, saka ndo zvakatidzikamisa kuti kati achi andofunga kupostmortem vaivhura vaida kutaura zvavaita sei zvavaitarisa. Ndo tikabva tangotora bhodhi yedu, saka taita process yese iyoyo pakazoita kuti mapurisa akauya nemhuri inova yevanhu vari kutarisirwa ndovane masuspect, vabereki vacho ndovakauya, ivo vakomana vacho vakanga vasipo asi kwakauya vabereki ndo vakatanga kuya tisati tasangana nemadzishi ekomachengeri vakauya munzvimbo yechidomha muraindira kwamvurumu vakasvika pamba takaungana vaine mota yavo yepolisi vakazama kutaura mapurisa achitaura zvaitaura kuti mutemo unoti mimi dai maita sei dai apa pavakatanga kuya vakanga vasina mhuri iyi, sorry vakanga vasina mhuri iyi first day ravakauya vakati ivo tauya kuti tizotaura kuti aiwa imimi munosungirwa kuti mutore chii, munotora mutumbi wenyu muchengete wamakasiya pamusha pevanhu, nokuti hazvitenderwi pamutemo munhu kana afa anonzi ngaite sei ngaavigwe. Vana sekuru vakatsanangura kuti aiwa isu hataikwanisa kuti timutakure nekuda kwokuti ari kutaura izvozvo, saka ndo zvakatityisa kuti zvakanzi kana imi mukanditakura muchapararira munzira. Ini ndikatsimbira kuti aiwa sadhiraivha ini ndakatotyawo sezvo ndandiri mwana mudiki nemashoko andakahwawo paudiki hwangu wakandiremera, ndikati aiwa handikwanisi kutakura, chero mukada kuti atakurwe tsvakai mwanoita sei anotakura, ini handichakwanisi nokuti ndaudzwa kuti handisina bvudzi ndinoparara pai munzira. Saka mapurisa akambozama kutaura, akazama kutaura asi chakabuda pakanga pasina musi iwoyo. Vakazoenda vakakwanisa kuzonodzoka zvakare another day vaine mhuri ine vana vari kutariswa ndomasaspect vari kupomerwa, vakanodzoka tikasangana zvakare pamusha wasabhuku vakanga vave nemhuri iyoyoyo yekupomerwa. Saka mapurisa akambopa mukana wokuti vataure. Baba vemukomana ataura nezvake vakasimuka vakataura kuti aiwa wangu mwana ndakanzwa kuti akanetsana nemukomana uyu masikati akamurova mushure mekunge arasa durani rake, zvikaperera ipapo vakazomuteverawo vangave vamwe. Asi nichandoda kuti ndikubatsirei ndechekuti imimi kana muchida kuti ndinokuratidzai vanhu vakazviita ndinogona kunokuratidzai, uyezve pane mapatsi ndinogona vanhu vane mapatsi ndinogona kunoita sei kunokuratidzai. Vakada kuzoendera mberi vachitaura kuti pane paakambochengetwa, saka mupurisa aivepo akati aiwa isu hatisi kuda kuti tiwanze nhoroondo, akabva avhagwa, hatisi kuda kuti tiwanze nhoroondo, isu chatikuda ndechekuti vanotora munhu wavo vaite sei vavige, nekuda kwokuti iwewo hauna chauinacho, isusu tisu tatokubatsira, tadira fuel yedu mumota yemari dzechingwa chevana vedu ndo dzatadira mota umu kuti tibatsire iwe nokuti hauna chauinacho. Saka toda kuti vanhu vaite sei vaende vavige munhu wavo. Saka murume akabva ati akabva gara pasi,
saka mapurisa akatanga kutaura ndopakasimuka umwe mupurisa hatingakwanisi zvedu kuti timudome. Mupurisa akati imimi endei motora chitunha chenyu, hakuna zvinhu zvakadaro kuti munhu akafa anotaura. Uyezve pakaendwa kupostmortem chiremba akanoona kuti mapatsi ese aripo, handii munoona kuti mapatsi enyu aripo, plus kana munhu afa rurimi gunodzokera mukati. Saka zvakazoita kuti vapokane nechaunga changa chiripo chive chidiki, havakangoda kukonzera mhirizhonga mwachisimuka vatopoteredza vaita nezve. Saka vakazotora vana sekuru vashoma nemhuri yekupara mhosva vakanyama padivi, ndo pakazonobuda kuti vemhuri yaya vakati ini hangu ndachikwanisa kuti ndingakupai mombe nembudzi 1 nevana vaviri. Mombe 1 nembudzi 1 nevana vaviri, yekuti munobvisa box pamba pamwe, yekuti mubvise box pamba pamwe, kuti nini handisirini ndakapara mhosva izvo vanangu havana kuita sei, havana kupara mhosva. Saka izvo zvakazotadzika kusvika vaita sei, vanhu vakukuta yowe pamba ipapo, vakabva vapinda mumotikari dzavo vakadzokera. Saka iko zvino nyaya yakamira sei? Saka nechina ndo patakazonzwa chief njenere vofona vakuti ngatisanganei kwamachengere. Mapurisa avo yakunoko abva nekwa chief samambwa vati ngatisanganei paboundary panopa machengere panoganhura samambwa nanjelere titaure nezvenyaya iyi. Saka ndo paakazoita chiitiko chakati katyamadza kuti mupurisa achisimuka achitanga kuparura dare, achinzi aparure dare, akasimuka achitaura kuti ndine urombo vabereki, bhodhi yedu haina kukwanisa kuzoenda postmortem. Mukomana hakuita postmortem nokuda kwekuti bhodhi yanga yanzi yaora nachiremba. Asi paantimati yanzi yakamboenda kubulawayo. Ivavo akamboti yakaenda bulawayo, asi yakati vakanga agere pasi, akasimuka achitaura bhodhi haina postmortem. Saka inini sadriver ndakabva ndakumbirawo kubvunza, ndopa ndakasimudza uroko ndikabvunza kuti kana vachiti bhodhi haina kuenda postmortem, ivo vakamboti bhodhi yaenda postmortem, tikagutsikana kuti paakasonwa maybe postmortem yakazviita. Saka akasona ndiani? Uyezve baba ava vagere apa vasimuka vakataura vari kurambira vana vavo kuti havana zvavakaita, vakamboti mwana wavo ane zvavakaita, nekuti mwana wavo kuti handizivi mukomana uyu, handitozivi kana kuti ndakamuona handisipo pamagirosi. Saka zviri kufamba sei, vari kukanganwa zazuro nehope kuti vakati vanoziva. So izvezvi bhodhi iri ipi? Bhodhi iri kumochari paKwekwe. Ndo pamati hanzi iri kunetsa. Ichiitei pairi kunetsa matiri kuitei? Apa iri kunetsa, inonzi bhodhi iri kunetsa iri kuonekwa ichishungurudza zvimwe zvitunha zviri mumochari. Ichiita sei? Ichishungurudza zvimwe zvitunha sei? Kukava nemakumbo kana kudini kana kuti kuzvikanda panze. Ndo maripoti ari kugamuchira. Saka apa chii chakufanira kuitwa manje? Alright, ava vakazoti postmortem haina kuitwa, saka yanzi ichaitwa here. Vakabva vati postmortem ipapa haina kutaurwa. Alright, ko iko zvino zvakati. Ndovati patapedza dare. Dare rakapera zvichinzi imi chienda motora chitunha chenyu munochitaurira kuti chisimuke. Mota yemapurisa ichakubatsirai kutakura izvo zvamati hamuna chekutakurisa, munoviga munhu mangwana zvichirwa Friday yadarika iyi, sezvo taita dare nechina. Saka vakazama kutaura, tikataurawo, vakataurawo nasekuru kuti aiwazve mufi asari kuti zvakati, zvikanzi aiwa imi michiitai isusu kuti chinyengerirai chitunha chenyu. Ava mapurisa oita basa ravo, vabatwa vozokwanira zviri kudiwa. Saka zvikanetsa vamwe vachiramba vamwe vachiita sei. Baba vangu pakazonzi namambo isu takanzwa kuti maida kubvisa mombe nembudzi 3, saka zviripi zvinhu izvozvo? Baba akati mombe ndakazoishandisa pakufamba kwese kwatiri kuita tichidira fiyo nekuita zvese zvatiri kuita. Zvika namambo saka iwo hausi serious, saka unoza kuti ungatadze kuwana mombe. Zvikanzi achirege nditsvage kuna umwe unobva enda padivi. Vakataurirana, akadzoka iti mombe ndaiwana nembudzi 3 dziya pakazota mumwe akati ndowedzera dzimwe mbudzi dzoita chii, dzoita 5 dzamuchashandisa
mangwana muchichengeta munhu kuti vanhu vaone usavi. Saka takazoparara dare zvanzi vanhu chief njerere vachasangana nana sekuru pachemagora patara panonzi pabhuru ndopa vachatakurwa nenguva dza6 mangwanani kuti vaende kuKwekwe vonotaurira Mutumbi kuti uite sei uye kumusha. Saka tadaro takabva tadzokerawo tikanopa feedback kune vatanga tasiya kupi kumba. Vatanga tasiya kumba vamwe vakambopopota kuti zvaitirwei muda kutipedzesa zvinhu zvakangotaura kuti mukadaro toita sei topera isichaviga munhu mumwe ozotitambudza otipedza. Asi isusu vanhu vakangozobuda kuti aiwa tinoenda. Saka vanhu vakamuka vachida kuenda mangwana acho. Pakazoitawo umwe mwana wavo vamvurumu mukomana mukuru akazopokana nepfungwa iyoyo aipangwa kuenda ikoko akafona kuna chifu achivaudza kuti zvinhu izvo pfungwa dzawanda vanhu takudhonzerana semhuri hapasina kuwirirana. Saka tinoona hatingaiti zvinhu zvina kuwirirana nokuti zvinozotambudza mangwana. Chifu vakataura kuti tangai magadzirirana mawirirana muzondudza zvamunenge maita sei zvamunenge mawirirana. Saka nyaya yakamira yakadaro. Ayo ndo pakazoti padaro pasina nguva vachitaurirana chief vakabva vazofona kuti dai mara please matoita zvakanaka ndatofonerwa izvezvi ndakumanya kuenda kuKwekwe zvanzi chitunha chenyu chiri kushungurudza chatomuka chiri panze. Saka ndakumanya then tichanoona mukuru wemapurisa tinzwe kuti nyaya iyi imhanyiswe kuti vanhu vakaita izvi vaite sei vabatwe munhu abhadharu kuti akwanise kuita sei kuchengetedzwa sezvo achida zvinhu zvake zvakakwana. Saka ndo pakazoenda chief ikoko vakazonofona vaveko vakupa directive yekuti chifutsirai guva rakacherwa musi wa6 guva iri asi rakazofudzirwa neSaturday ino izvi ndo pakapuwa directive namambo kuti aiwa chifutsirai guva reyo pese apa mambo vakanga vati isaiduri movhara neripasi hazvina basa. Asi vazoti hazvichaiti nokuti mukomana avakuendeswa postmortem zvanza kuti postmortem akuendeswa kuHarare kupostmortem. Saka pachitakamirira pakuti akwanise kutakurwa kuti aende kupostmortem kuno kuHarare. Saka sekuru hamusi kudzora mwoyo kuti mukomana uchingozorodzwa vatare mozongopedzerana. Pakadero inini handisi ndinodzora mwoyo. Anodzora mwoyo ndiye mufi pane makwiriza ainawo. Inini handingakwanisi kudzora mwoyo. Ini ndinongotevera zvandoudziwa nomufi ndezvandiri kutevera. Saka kuti ndimanikidze ndinoda kutokonzeresa kumhuri yekwamvurumu. Vanogona kuita zvavanosangana nazvo kana kuparara kwedzimwe dzimba vobva vatochema neni kuti ndini ndakataurira kuti munhu timuchengete. Iye achitaura kuti hatina rudzi naye ende mavigiro atinomuita hataazivi. Saka iye ndiye unotidirecta kuti mondiviga sezvizvi zvinofamba zvakadai. Saka takangomirawo takatarira kuti kana pacheneswa dzimwe nguva anobva atiratidza kuti vigai makadai. Gogo sekuru pamwe chete nemidriver toda ngokutendai nokurondedzera kwamaita zvizere nyaya iyi. Tinoimba vanhu vaitinetsa kuti mbonzwa zvakambofamba sei zviri kumbofamba sei zviri kuita sei. Saka ndo mamiriro akaita nyaya kusvika musi wanhasi uno Mutumbi uchiri kuKwekwe ende zvekutaura kwamuri mungotambirawo mashoko kuti uri kutongokonzeresa uri ikoko ndizvozvo. Sekuru asi zvinhu zvakadai hobho vanhu vatinonzwa kuti munhu akazouraiwa ende munhu achizongonovigwa zvitongoperawo zvakadai. Pane chamakaita here kumuzukuru wenyu? Chii chiri kukonzeresa kuti zvidai? Hakuna chandakaita kumuzukuru. Kana kuri kuita kuti ndakaita kuchira ikoko kwandakati buda mumvura muzukuru wangu buda ndinokuchengeta. Kana uri wakaponderwa inda unorwa wakaponderwa kuda ndo zvinokonzera bati. Pamataurira makaita. Kuda mataurira ndakaita ndo wakonzeresa bati. Anodzorwa here kana kuti iye akangoberekwa wakangodero kurudzi wake here handisi. Munoona materesa munoenda ucheche? Inini handina mata. Munoita zvechivanhu? Zvechivanhu ndinoita bika doro, tamba midzimu tinoita.
saka pakuita izvozvo zvapana zvakamboitika here zvekuti muzukuru akonzerese zvaari kuita izvo? Aiwa, kuchirudzi chedu hatingamuturiki izvozvozvo. Mwana womukwazvo asi werudzi rwenyu zvinotoramba kubata asi werudzi wokuti pamwe ndezvekurudzi wake. Yeah. By the way, I remember nyaya dzakadai takabhodzidzwa ende dzichibva nekwenyu kuGokwe ikoko futi. Rimwe gore ndakambotaurawo nasekuru chokuda. Vakaitawo mwana akaita makore 3 asina kuvigwa. Zvichinetsa uye asingaori futi. Saka iko zvino Mutumbi mama atakura Mutumbi makuda kuenda nawo kunoviga. Wanga usina kukanganisika here? Panguva iyoyo wanga une kamwero tichibva kumochari. Panguva iyoyo patakazonoisa pamukova pevanhu kana maripoti achitika nanhunzi hapana, uri even kudla sadza unodla uri pedo pasina kana nhunzi, pasina kana nhunzi kana smell pasina. Akaita 9 days aripo usiku nemasikati. Tingoti 18 days. Sekuruka tichazoramba tichikubatai pamwe chete nemidhiraivha nemigogo tichizonzwa kuti nyaya iri kufamba sei, yaapapi, zviri sei. Handitika tinotenda zvikurusa nekurondedzera kwamaita nemamiriro akaita nyaya yemukomana uyu, tichivimba uye nekutarisira kuti vemutemo vachaitawo basa ravo. Kana vanhu varipo vakaita izvi tichivimba kuti mutemo uchavabata. Handitika tinozvitenda isu ndotarisira nga takatarisira kuti kana pari pabuda masuspect anobatwa nemapurisa vaferefeta zvakasvika. Aiwa, isusu apa ngatichitsisiyai hongu pakuferefeta zvakawanda zvinenge zvichiitwa. Isusu taakuchingomirira kunzwa kuti nyaya yapapi, zviri kufamba sei uye nekuti zvichafamba sei. Handitika alright. Aiwa, neso tinotenda nekuya kwamaita enyu munogona enyu kuti muchibuda. Ndonyaya tange tinaye nasuno uyu Zvinoyera, zvinoshamisa